mamuka sei muri yeZimbabwe tine nyaya tinayo pano inoti kutyisa mbichana asi haizonyanya kutyisa unge yehuku yehuku yaya weekend yangu yakadozopera zvenda kudongo mapiritsi handisana mbona zvakadaro. Mudzimai ane makore 42 ndine hanzvadzi yangu ane mwana akashaya zvisina tsarukano kuSouth Africa ende tiri kurwadziwa nemafiro akaita mwana wehanzvadzi yedu. Kumba kwedu takazvarwa tiri vatatu, 2 girls and 1 boy. Hanzvadzi yangu akaroora mudzimai wake, isu semhuri tikamutambira chaizvo zvakanaka. Takabva tati vanogara kumbare kumba yevabereki since vabereki vedu vakanga vashaya. Muroora wedu akaita vana vaviri, musikana nemukomana. Akazoti vati garei hanzvadzi yedu yakanga isingashandi, ndokubva mudzimai ati since hanzvadzi yenyu isiri kushanda regai ini hangu ndiende kuSouth ndinotsvaka basa. Ini ndakatotaura nehanzvadzi yangu ndikati wadii washandira mhuri, zvinoita here kuti mwana wevaridzi ashande? Murume wachona hana interest, munongozivawo vanhu vaiva neusimbe. Muroora akarongedza akaenda kuSouth Africa. Aenda akatanga kutumira murume mari yechikafu zvese nemari yefizi yevana 2 vaya. Makore akafamba achingotumira murume mari, asi zvekuti murume atevere ikoko hazvina kumbobvera zvaitika. Sekuziva kwenyu nyaya yemurume nemukadzi inonetsa kupindira. Isu hatina kuda kubvunza hanzvadzi kuti ko sei iwo usiri kutevera mudzimai pane kuti mugare umwe neumwe kwake. Takazonzwa kuti mwana atevera mai vake. Muroora ainzi ndiye aingati mwana ngaauye kuSouth Africa mukomana. Mwana akaenda kuSouth Africa. Eye leta muroora akandifonera akati tete mwana akuvara, angobata banga mumaoko atitamba naro ndokuzvibaya. Panguva ye akati tete hazvina kumira mushe, dai mauya imimi nekuti murume wangu hana passport. Ndakakwira ndikaenda kuJoni ndikasvika kandimira kuPark Station. Takaenda kumba kwainge kuchinzi ndokune mwana. Tichisvika paitawo nemwe murume airatidza kuti ndiwo baba pambapa. Takabvunza kuti ko mwana aripi, vakati mwana akashaya. Musi watakakudza iwe ndakarowadziwa, uyezve akati takaona kuti tikakudzai muriko hazvaizomira zvakanaka. Patakaona kuti mai guru vakanga vatova neumwe musha uyezve vakanga varoorwa nemuNigeria, asi amai guru vaizvivanza. So takaudzwa kunzi mwana wedu afa, ndokunzi mwana bhodhi yake iri kuPhala. Ndakati mwana ngaaitwe postmortem, asi vakatsika even kuPhala handina kubvunzwa kuenda. So musi wekuti tiende kuZimbabwe wakasvika, ndokubva tadarika nemuJoburg tichitora vanaBamunini, asi vanaBamunini vaida kuona mwana akanga ari mucoffin. Asi chakashamisa ndechekuti coffin rakanga riri sealed sezviya zvaitwa paCovid. Bamunini vakatanga kupenga kuti sei mabva maita coffin ridai, uyezve makarambidza vana tete kuenda kuPhala kunoona bhodha. Saka driver akati tisavhura coffin, asi taizonorivhura tasvika kuZimbabwe. Takasvika kuZimbabwe, coffin ndokubva ravhurwa. Mwana ainzi aiva zvibaya pamoyo, asi aive akachekwa padumbu achitoonekwa kuti pane maparts ainge akabisiwa. Asi mai guru vakatanga kuchema vachiti mukutowedzera kundirwadza nekuda kutsvaga zvakawanda. Ini muridzi wemwana handisi kutsvaga zvakawanda, ende pane senti renyu here ramabvisa. Ndoti mutoro wekukufidhai nekuchengeta hanzvadzi yenyu nekuunza mutumbi kuno kumusha nebheri yawo yose, asi moda kutsvaka zvakawanda. Takabva tanyarara. Mwana akazongovigwa, asi makoti akangoti achipedza kuviga mwana akabva atodzoka nekombi yePhala achiti aiva sisina mari yekuzotevera kana kuita shungu dzekumbosarawo nemwana wake musikana kana kunyaradzanawo nemurume wake bodo. Akabva atozvidzoka. So takati tapedza nhamo taona kuti munhu wese ave nani, ndipo patakatora hanzvadzi yedu ndokumudza kuti mai guru vane murume warugara nawo kuSouth Africa. Akazviramba tete, nawo anotumirwa mari, akatengerwa imba kuAvondale, anonzi gara ndokupa mari nemukadzi. Kubva zvafa mwana mukadzi aita mari kuSouth, kune hama dzedu dziri kudhuze naye dzinoedza kuudza hanzvadzi yedu kuti ndizvo zviripo, asi tete zvakaoma. Chaitwa brother yangu Chiombe, asi mudzi musoro chakuti tambudza ko mwana musikana asara hazochekereswa here. Imubvunzo yakawanda kuti mwana akanzi azvicheka, asi zvinoratidza kuti mwana hana kuzvicheka. Hapana mwana anotambisa banga kusvika zvibaya pamoyo. Ende chinotinesa ndechekuti mwana akachekwa nani, ende maparts ake akaendepi. Uyezve amai vachona izvino vakuita mari, vadobvisa brother yedu kubva kuMbare vakamuendesa kuAvondale, vamutengera imba, ende anoramba achingonzi gara ikoko. Inini handisi munhu ari nozi kana kuti vana tete vaya vanonetsa. Uyezve handisi
handisi munhu anofungira, asi ndine mibvunzo yakawanda kuti chii chakaitika kumwana wedu. Sei mwana wedu akachekwa padumbu? Sei mwana wedu akanga asina mapadzi? Sei coffin rakanga rakavharwa richinzi tisariuone? Sei isu sana tete takarambidziwa kuenda kupala? I have a lot of questions kuti chii chiri kuitika. Hanzvadzi yedu sei yakangoputirwa ende haaendi kusouth kutevera mudzimai wake, ende tinomuudza kuti mudzimai wake akaroorwa nemuNigerian, asi iye anozviramba. My overthinking here, ndiri kufungira here kuti muroora akaromba kana kuti pane zvakaitwa kumwana? Ndine mibvunzo yakawanda, ndibatsireiwo. It's a very sad story. Ko iye mwana anogozonzi akazvibaya seiko? Pane mwana akatambisa banga kusvika awira pamusoro paro neimpact kuti zvigononyatsonangana mune mwoyo agofa. Vapedza vagosila coffin vagorambidza vana tete kuti vaone. Next thing mwana akachekwa nepadumbu apa, ende panoratidza kuti pane some, what do you call the word, pane zvinhu zvakaitika zvisiri right. Muri kuti kudii mhuri yeZimbabwe? Iniwo semunhu asingafungiri, handifungiri, but munguva unotoona kuti tete havana mafacts akawanda, asi varongoti coffin rakanga rakasiliwa, takarambidzwa kupala maigurwa nemwana. Sei vakatora mwana mukomana vakasiya mwana musikana? Pane zvavari kuita, pane ubahwa, pane kuchohwa kuri kuitika apa. Pane zvinhu zvisiri straightforward. Kana kuri kuti mwana akanga ato accident akabayiwa nebanga neshamwari kana kuti vachikutyuru zvaingoitwa police case, asi mwana akatoendeswa kupala iri private. Mati zvinhu zviri normal here? Vedwe imimi semaonereni, iniwo personally handisi munhu mukuru stereki, asi ndiri munhu muhombe zvangu. Ndoziva kuti vana mama vangu vari kuona pano, imi vana mama nana tete vangu, nana madzibaba, madzimai, vanhu vane mweya waMwari vari kuona zvinhu izvi. Munoti kudii? Zviri normal here semaonero enyu? Munofunga kuti zviri normal here? Todzoka kunyaya yedu yeChristmas. We need to help these kids. One boy, one girl. Can we please help them? Tukuda $10 please kuti tiendere mberi kuti neurongwa uhu. Joinai WhatsApp group redu toona kuti toita sei. Tatenda.